vanhu vemumasvingo vaivatara vachiti this is the reason why ed must go, this is the reason why ed failed aiwa kurana nyika yezimbabwe. Nzandapinda mashoko atogwa budikira aiwa nepamasvingo mira noti bva subscribe like utina on the bell icon noti muchiona mapictures aya ari kubuda video panyorwa pachinzi Masvingo is probably now one of the most expensive cities to live in Zimbabwe and the residents are furious about poor service delivery. 4 weeks ago, city council workers offloaded mounds of pit sand into Nyaradzo Street, near Majange, blocking traffic into the houses. Residents of the area accused the mayor and the city fathers of taking them for granted. Ndona iri kubuda zvinzi aiwa vanhu vemasvingo kana kuti kanzuro yemasvingo iri kukonewa basa sikamboiti noda kwekuti aiwa masvingo yatova expensive kugara, vanongouya vongobloka road vachiisa gravel vachiisa zvavanoisa muroad vachibloka vanhu. Tiona vanhu vekumasvingo vachikomena vachiti aiwa service provision yemasvingo aiwa yava kunetsa, yava expensive, vava kuzvinyanya. Chimotodzai mafungiro enyu aiwa kunyanya vari kumasvingo kuti munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu mutudze mafungiro enyu, musakangana kusubscribe kulike channel tina on the bell icon.